Madekwana hama, svondo iya yapera, usiku hwasvika. Ndinovimba kuti mapinda zvakanaka kukereke dzenyu dzose dzamaenda. Tinokugamuchirai pamharidzo nduku yamadekwana. Tichatanga nekuimba rwiyo. Amen. Ndeyane pane zamba vafudze vapfugama, ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari, mutunedze ndiMwari. Ndiyani ane nzara pasango, arioga, ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari, mutunedze ndiMwari. Ndiyani wodzidzisa damara kanakisa, ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari, mutunedze ndiMwari. Ndiyani anorapa vose vanorwadziwa, ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari, mutunedze ndiMwari. Ndiyani anochema paguva raRazaro, ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari, mutunedze ndiMwari. Ndiyani wokwaziswa nedzimbo nokufara, ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari, mutunedze ndiMwari. Ndiyani oteura pausi kumumunda, ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari, mutunedze ndiMwari. Ndiyani pamuchinjikwa woregerera mhandu, ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari, mutunedze ndiMwari. Ndiyani anomuka kutinunura isu, ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari, mutunedze ndiMwari. Ndiyani anomuka kutinunura isu, ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari, mutunedze ndiMwari. Ndiyani anotonga nengoni nokubwinya, ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari, mutunedze ndiMwari. Amen. Hama dzangu, pavhiki rakapera takataura pamusoro pekuti shoko ramatsamba harisi final. Shoko ramatsamba handiro rokugumesera, asi rinotipa hwaro hwakanaka kuti tikwanise kudhila nematambudziko atinenge tichiwana. Zvamakanzwa imi zvichinzi matsamba ainyorerwa kukereke, kereke dzakasiyana siyana, hakuzi kuti zvinhu izvozvo hazvina kukosha, asi tinofanirwa kutevedzera nzira dzavaigadzirisa nadzo matambudziko aiwanikwa mumakereke. Isusu titoo nenhoroondo yedu zvekuti dai Pauro airarama panguva dzino, aitonyorawo tsamba inonzi kereke kumaZimbabwe kana kuti kereke kuZimbabwe, achidhila namatambudziko ose atinowana nokutigadzirisa, nokutiita kuti titevere Ishe Jesu Kristu zvakanaka. Anga asingatore madambudziko eRoma, avaRoma kana vaTesalonika achiisa patiri. Imi fungai chaizvo kuti matambudziko enyu ndeapi, kukanganisa kwenyu ndekupi, uyezve sei kuchinzi kukanganisa. Makadaro muchaona mhinduro makatevedzera shoko raIshe wedu Jesu Kristu nomurau, muchaona mhinduro yakanaka, uyezve muchakwanisa kugadzirisa zvinhu izvozvo zvinokunetsai.
asi chikuru kusandura mwoyo yenyu, nokuti mwoyo ndiro dombo rinotikanganisa. Makanzwawo ndimbotaura pamusoro pedombo rakanaka, dombo rekutenda, asi rinokwanisa kuita dombo reobstacle, rekutikanganisa kuti titende zvakanaka, nokusada kugamuchira, nokusada kuva nemwoyo wakanaka, nokusada kuitira vamwe nyasha kana tsitsi kana rudo, isu takarakidzwa rudo naishe wedu Jesu Kristu. Shoko ramatsamba harisi final. Ishoko raienderana nemadambudziko aiwanikwa mukereke idzodzo. Rakanga rakanaka, rakakwanira nguva iyoyo. Naizvozvo rinobuditsa mharidzo dzakanaka uyezve nedzidzo dzakanaka kwatiri. Asi isu tinofanirwa kuzvitarisisa dambudziko redu nezvatiri kukanganisa. Matsamba pachawo iwawawo akafanana nenhoroondo. Hazvina kusiyana nezvakanyorwa kunana Chronicles kuya, kumakoroniki, kana kumadzimambo, kana kuvaprofita. Dambudziko renyu rinokwanisa kunge rakasiyana zvishoma, nyangwe richiita kunge rakafanana neriri kubuda mumatsamba. Naizvozvo dzimwe nguva pamunoenda kukereke munonoparidzirwa shoko rakabva kumatsamba, asi mafundisi asingati nanga nedambudziko ramauya naro. Anenge achienzanisa dambudziko renyu neriri kumatsamba, opesera akupai mushonga wokurapa dambudziko renyu unobva mumatsamba. Handizvo zvavakafanirwa kuita. Naizvozvo prescription yamunopuwa pasichas yamunenge muri imimi ndeyevaRoma kana vaTesaronika kana vakoronike, isingaenderana nekereke yenyika yeZimbabwe. Upombwe hurimo muZimbabwe, umondi hurimo, kusawirirana kuripo, uroyi huripo muZimbabwe, asi hazvifanane. Naizvozvo kana iwe uchida kurapwa zvokwadi, unofanirwa kutotseketudza dambudziko rako zvakanaka usingavanzi. Wakaenda uchifunga kuti haiwa, handakambonzwa kuti kuvakoronike zvakambenge zvakadai so, iwe usingabude pachokwadi, nekuti chinodiwa kuna Mwari ichokwadi. Wotaura chawakatadza, zvichida chawakatadzira mumwe, wotaura chaakakutadzira kana zvawakakanganisa, zvichida ungawane mhinduro yakanaka kubva kuna pasta kana kune muprofita kana kune mudhikoni kana mumwe anenge achitungamirira aunenge waudza nhamo iyoyo. Ndataura inini kuti prescription yesichas yako inokwanisa kunge yakasiyana. Naizvozvo unokwanisa kupuwa mushonga wedambudziko risiriro. Munoziva zvinoitika kana ukapuwa mushonga usiriwo here? Bvunzai manesi, bvunzai madhokotera kuti zvinofamba sei, asi hazvina kunaka. Nokuti mapasta aya, vadzidzisi ava vatinowana kumakereke vakafanana nana chiremba. Ngwarirai kupuhwa mapiritsi asingaponese. Ndosaka makaona kuti shoka rinoparidzwa zvaro ende rakanaka dzimwe nguva mumakereke, asi zvinenge zvichienderana nezvinenge zviri mubhaibheri nemakereke anenge ari mubhaibheri. Uyezve kana vakuparidzirai, vanoshaya kuti sei vanhu vachine madambudziko. Mazuva ano makatarisa kereke zhinji dzamunoshanyira, munoona mune kauroyi kanenge kachiitwa keung'anga-ng'anga. Hongu mashoko anenge aparidzwa dzimwe nguva hatomboparidza, vanongotanga kuita zveung'anga zvavo, nokuti zvechokwadi vanenge vazvitadza. Zvekunyatsotarisa dambudziko revanhu vanenge vazvitadza, saka vanozowedzera neung'anga kuti madambudziko enyu apere. Matsamba chaiwo anoita seguide kana kuti hwaro wokusovha maproblems atinawo, wokugadzirisa madambudziko atinawo. Zvichida ndingataure kuti
Kana uchida kuti dambudziko rako ripere, unotangira pastep 1 woenda pastep 2 woenda pastep 3 woenda pastep 4. Ndizvo zvakaita matsamba. Haana kushata, ane mweya mukati mawo, anobuditsa mweya, anoparidzwa zvakare nomweya. Asi rangarirai kuti ndati, they are not necessarily the prescription. Munoda zvokwadi aishiwore Jesu Kristu. Zvokwadi inobuda kubva kuna Kristu. Uyezve zvokwadi haingabviswe pamurayiro, nokuti zvokwadi inosimbisa murayiro. Saka mhinduro yaunenge ichitsvaga inenge ichida kuti utore dzimwe nhano mbiri. Nhano idzi ndedzekuenda pana Ishe wedu Jesu Kristu, pamavhangeri, woendawo pane murayiro. Asi chikuru kutanga waziva chawakanganisa pamurayiro. Hakuna kumwe kurapwa kungavepo kungapfuure vhangeri raIshe wedu Jesu Kristu, nekuti Ishe wedu Jesu Kristu ndiye anopedzera murayiro. Murupanzwa, haabvise murayiro, asi anoupedzera, anounatsa. Chikonzero tine hurema, tine zvimwe zvinhu zvinotinetsa, kusava takanatswa, kusava takachena, tisina umwari, tisina holiness, tisina utsvene, tisina righteousness, tisina kururama. Izvo zvinhu zvakavapo, tinova vagadziriswa naMwari. Jesu Kristu ndiye ruponeso rwazvokwadi, kwete zvatakataurirwa kuvaTesaronika kana kuvaRoma. Nyangwe zvakanaka kana mune masituations ari akafanana naiwa. Asi nyangwe muchienda kumakereke enyu, ndinoti ngwarirai vanhu vanoda kuti mugare makadzvinyirirwa. Nekuti vakasakudzvanyai, imi hamubuditse. Vanoda kuramba vakakudzvanyai chete. Munoda ruponeso, itai savaBheria. Ngazvipinde munzeve dzenyu zvamunenge maparidzirwa, mobva mukereke momhanya kumba munotarisa magwaro, kuti muone kuti zveshuwa zvataparidzwa izvi chokwadi here, uyezve zvichatibatsirei, tingazvifambisa sei, zvinondigadzirisa papi, zvinondinatsa papi. Havataure nepose, dzimwe nguva vanosiyirira, dzimwe nguva vanosiyirira deliberately, vachiziva kuti mangwana muchaita sei, muchadzoka. Pangwarirei. Ndinongoti verengai mavhesi, Pisarema 17 verse 8 to 12, Isaiah verse 10, Isaiah 10 verse 20 to 23, naMatthew 9 verse 22 to 26. Kana muri kutsvaga vaBheria vandataura, munoenda pana mabasa avapostori 17. Hama dzangu, munoziva kupesana kweshoko, kupesana kwevanhu, kupesana kwedzidziso, kupesana kwevanhu, nyangwe zvaro shoko ririmwe chete. Ndokupesanawo kwatinonzwawo kunotaurwa muvaGaratia, muvaTesaronika, muvaRoma, muvaKorinde. Nyangwe Pauro naPita vakapesana. Pauro naBhanabhasi vakapesana. Kupesana kwakagara kuripo, kumukirana mumakereke kwakagara kuripo. Kana zvino izvi, kana muchitenda kuti zviripo, chii chinokutadzisai kuti mufunge kuti mumwe munhu anokwanisa kumukira shoko raMwari? Nekuti tose dai taiparidza tiri muzvokwadi, tingadai tisingapesani, tichiitira Mwari chete. Asi pakati pedu panoita makava, panoita shumba dzinorura, panoita mhumhi namapere anenge akapfeka makusha amakwai.
yativangwarirei. Kukereke hakuziko kune solution yedu. Solution iri pakuti tamira pachokwadi, tiri kuda kugadzirisa zvatinotadza, tazarurira mwoyo wedu kuna Kristu, anongedze chaanoona chakaipa matiri, togadziriswa. Ndichangokusiyirai mashoko mashomanana ekupesana kwevanhu vanenge vari mukereke. Asi ndinoti kwamuri, hama vadiwa, ivai nevhiki rakanaka. Mwari akukomborerei, akuropafadzei kwese kwamunenge muri. Vhiki rinotera tiri kutanga chidzidzo chitsva pamusoro penhumbi kana kuti hanzu dzomufi. Chisarai. Makaendawo pana Vakorinde 1, Vakorinde vekutanga verse 10 to 17. 1 Vakorinde chapter 1 verse 10 to 17. Zvinonzi ndokukumbirai zvikuru hama muzita raIshe wedu Jesu Kristu kuti imi mose mutaure chinhu chimwe. Hama dzangu, ndokuudzai kuti hakuna chinhu chimwe kusara kwekunge mataura zvokwadi yaMwari. Hakuna humwe muchechi, hakuna humwe pakati pechechi kusara kwekuti tange muna Kristu Jesu Kristu, tasutswa naKristu Jesu, tabatwa nemweya wake, takutaura takanangana nezvokwadi nokunaka kwomurava. Amen. Kuti pakati penyu parege kuva nokupesana, uye kuti mubatanidzwe zvakanaka pamurangariro mumwe nomukufunga. Hama dzangu, vamwe venyu vokwaKirowe vakandiudza kuti pane gakava pakati penyu. Zvandinoreva ndezvokuti mumwe wenyu anoti ini ndiri waPauro, mumwe oti ini ndiri waApolosi, mumwe oti ini ndiri waKefasi, mumwe zvakare oti ini ndiri waKristu. Kristu akaparadzaniswa here? Pauro akaroverwa pamuchinjikwa nokuda kwenyu here? Makabhabhatidzwa muzita raPauro here? Ndinovonga Mwari kuti handina kubhabhatidza kana mumwe wenyu kunze kwaKrispo naGayo. Makabata ipapo munoziva kuti Pauro achakurambirai. Kuti Pauro ndiwo akataura zvinhu izvi kuvaTesaronika nekuvaKorinto, anokunokuudza kuti kwete, handina kumbobvira ndadaro. Kunzwisisa kwenyu kunenge kwakava kushoma. Kuti kurega verse 15, kuti kurege kuva nomumwe wenyu anoti akabhabhatidzwa muzita rangu. Hongu ndakabhabhatidzawo veimba yaStefanesi. Kunze kwaivavo handirangarire kana ndakabhabhatidza zvemumwe munhu, nokuti Kristu haana kundituma kuti ndizobhabhatidza, asi kuti ndinoparidza vhangeri, kwete namashoko ouchenjeri hwavanhu, kuti muchinjikwa waKristu urege kupedzwa simba rawo. Amen. Kubhabhatidzwa kuita seiko? Kuziviswa zvokwadi ndokubhabhatidzwa. Kuziviswa zvokwadi. Zvikanzi naJohani ndokubhabhatidza nemvura, asi pachauya mumwe anokubhabhatidza nechi? Nomweya nechi? Nemoto. Ndiyega. Kana muchiiswa maoko pamusoro, muchinamatirwa, kana matendeuka, hamusi kuti mave kereke muchitevera maketekism kana mirau yekereke, maakuzviti mava vaIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo chinenge chataurwa naIshe wedu Jesu Kristu kuti muite ndozvamunoita. Kana zvekereke zvichipuresana nezvaKristu, motosiya kereke moenda kuna Kristu Jesu. Hongu ndinokuti muite fellowship pamwe chete, asi mungwarire kubatwa nemambure aSatani, nekuti Satani pamunenge makaungana ndo paanenge achidawo zvikuru. Ipapo anenge arimowo akapfeka zvake chi? Makusha amakwai. Asi muzive kuti ibere rikuda kukubvamirai naye, igava riri pakati penyu. Nyange zvakadaro izvozvo hazviwanikwe, hazvingashaike mumafundisi venyu, mumapasta, nekuti vane zvimwe zvinangwa zvisiri zvokuti vanhu vazive Ishe wedu Jesu Kristu. Patone threat yekuti vanhu vakaziva zvokwadi vatobuda mukereke. Ichi ndo chokwadi chandiri kutaurira ichi. Nekuti kana vanhu vatoziva zvokwadi, ivo havasina influence. Kungonounganawo kumakereke katiri chingounganawo zvedu, kuti nhasi tomboonawo brother nhingi nanhingi, tombobvawo nekuti takaswera tiri kumbawo
tinoita vayeni, tinoswera tagodedzwa neshamwari kumapati, toswera takungobatana netumwe tunhu twangowanda-wanda. Kana tiri muchechi, vana vanenge vari kusunday school, isu tichidzwawo mharidzo, tinenge takagara zvakanaka chaizvo chaizvo. Asi nyange tanzwa mharidzo iyi, inofanirwa kuenda pane gavhuna riripo rinofanirwa kuiswa ipapo. Inofanirwa kusefwa. Inosefwa sei? Nenzira dzavabharia, dzekuti chose chatanzwa tonokompeya nezvokwadi, tonokompeya nevhangeri yakataurwa naishe Jesu Kristu nomurawo. Makakwanisa ipapo, munenge makwanisa, munenge magona. Vagaratiya 2. Amen. Kuti ngokurakidza kuti mukereke hamuna zvokwadi. Petro akati asvika kuAndioki, ndakamutsoropodza pachena nokuti akanga akanganisa zviri pachena. Isu tinoti St. Peter, St. Paul, vadzidza, uyezve zvavakataura zvose izvokwadi zvakanaka. Verse 12. Vamwe varume vakabva kuna Jakobho vasati vasvika, akanga achimbodya nevedzimwe ndudzi. Asi pavakasvika akatanga kusuduruka uye akazvitsaura kubva kune vedzimwe ndudzi, nokuti akanga achitya vaya vakanga vari veboka rokudzingiswa. Vamwe vavaJudha vakabatana naye pakunyengera kwake, zvokuti nekunyengera kwavo naBhanabhasi akanga atsauswawo. Amen. Bhanabhasi haazi muduku varume, asi zvikunzi akatsauka, akatsauswa. Nani? naPetro. Nokunyengera. Hakuzi kuti Pauro haatsause vanhu, hakuzi kuti Pauro haanyengere. Hakuna mumwe wavo akanaka kupfuura mumwe. Takangofanana, asi tinovakudza savakoma, savakatitangira, savakaona Ishe Jesu Kristu. Rukudzo rwedu kwavari harufe rwakapera, harufe rwakaita rushoma. Naizvozvo nyange ndikakurambidzai kuti musaverenge matsamba, ndini ndine ndatopenga ndakutokutsausai. Munofanira kuvaverenga nguva dzose, nekuti panobuda inspiration, panobuda mweya mutsvene, pane zvinotaurwa kumatsamba ikoko. Asi application nekuzoshandisa manje zvinhu izvozvo zvinenge zvakuda kuti pange patariswa kunzi murawo negospera zvakadini. Dzidziso inogara ichiripo, tinogara tichizarurirwa neshoko iroro. Nyange muri kunzwa zvinhu zvose zviri kutaurwa, nzwanzvo zvinotaura naPauro. Ndakanga ndaona kuti vakanga vasingafambi muchokwadi chevhangeri. Vaiita zvavo savadzidzi, vachidzidzisa dzimwe kereke nevamwe vanhu, asi vakanga vasingafambi muchokwadi chevhangeri. Iri vhangeri raPauro raari kuparidzawo pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu. Asi pane zvimwe zvinhu zviri mukati. Zvikanzi vakanga vatsauka kubva pana Jesu, ndozvikuteihwa naPauro. Ndakati kuna Petro pamberi pavo vose, iwe uri muJudha, asi unoda kurarama somuhedheni, kwete somuJudha seiko?